Aiwa, muri yeZimbabwe, nyaya yema-elections varatidza kuti vanhu veTCC vari serious nayo nyaya iyi. Vanhu veTCC havasi kudzora tsvimbo. Notoona kuti kwava kutosvika kwaita kuma-extreme, havasi kuda kutombosiya kana any vote yavo ichisara kana kusiya any citizen achipiwa wrong information. Muri yeZimbabwe, isati tambopinda munyaya yedu nokurudzira chibva wasubscribe, wolike, wotina on the bell icon. Tambotsvana ma-updates anokupa pano paZim News Live. Saka tiri kuona kuti panapa vanonyora paTwitter hand vachiti the village is ablaze. From door to door, village to village, farm to farm, compound to compound, the team is clear. We educate to expose the deceptive confusion planted. Satoona vanhu veTCC vari kufamba kwese kwese, vari kufamba kumafarm ese, kumavillage, door to door, kwese kuma-remote areas. Vari kufamba vachinamira maposters emakansela nema-MPs avo, vachifamba vakapfeka hembe dzavo dzeyellow, vachifamba vachieducate vanhu kuti aiwa hande tinovhota muma-by-elections. Saka muri yeZimbabwe chimbotiudza kuti munofunga kuti kudii pamusoro pezviri kuitwa nevanhu veTCC, kuti izvi zvine future here, izvi vanowina here. Saka muri yeZimbabwe chimbotiudzai mafungiro enu, notoona kuti vanhu veTCC vane moto, vanhu veTCC havasi kutoda, varoda kutoti vaeducate munhu wese, vatore every vote, vasambosiya kana munhu mumwe chete zvake. Saka pindai mucomment section medu mumbotiudza mafungiro enyu. Aiwa, muchisubscribe, kulike, wachaina kutina on the bell icon, amuchana ma-updates anokupai pano paZim News Live.